Inini, my story goes like this. Ndakadanana nemumwe mukomana. He is younger than me ne 2 years, but that's not the problem. Tiri muno mu South Africa. So we agreed kusangana mutown ndokuyenda yedu ku lodge kunoita sex. Takashandisa protection yedu and everything went well. Taingokurukura yedu pa phone. So mukomana uyu invited me kumba kwake ku sleep over. Anogara ake ega. Takambotanga tichishandisa protection, but manheru takazoita hedu tisina protection. Pane nyaya ndeapa. Ndakamuka kuseni ndiri ku period, but period yacho was different. It was light. Ini ndakatoshamisika because madays angu akanga asati akwana. Ndakangoti maybe zvinoitika zvekuchinja madays eku period. I'm worried apa ndatove ne 10 days. Ropa richiri kungobuda. Handichazive kuti ichiri period here o ndakarara nemunhu akagadzirwa. Dude uyu anoti akarambana na baby mama wake, but they are still communicating havo, but baby mama vari kuZimbabwe. Nyaya yangu iri pakuti asi ndakagadzirwa here, why period yacho isiri kupera. Handitopeki pad because to blood twacho tunobuda tushoma. Ndinongowaipa netishu. Mind you kuti ndakaiswa jadel re 3 years rakaexpire muna December. I'm confused veduwe. Vakamboiswawo jadel rikaexpire ndozvarunoita here. Pandakarara nemukomana uyu pekutanga nekondomu, handina kumbobleeda okuenda ku period. Patakazorara tisina protection ndipo pandakamuka ndiri ku period. Zvino handichazive kuti ichiri period here okugadzirwa. Should I tell mukomana uyu kuti pandakarara newe ndakamuka ndiri ku period, ndombomira kumuudza zviri kuitika pandiri? Let me know guys kuti zvoni chingava chii chiri kukonzeresa izvi. Ndibatsireiwo nekundipawo advice nekundizivisa muma comments. Ndichateera comment section kuti ndinzwewo kuti munozviona sei.